Sangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Vanombuya vanofarira kurima. Nhasi tichakurukura pamusoro pekudyara modzi dzemhiripiri. Mhiripiri inovava asi zvakare inonaka. Mhiripiri haisi yevana vadiki, ndeyevakuru voga. Saka pakudyara mhiripiri ndakaenda kunotenga mbeu. Muri kudziona? Isu tiri kuda kudyara mhiripiri iyi nemhiripiri izvo. Saka ndatenga mbeu. Chekutanga ndinotora ndiro iyi. Tinoishandisa pakugadzika pasi kuitira kuti patinodiridza mbeu yedu mvura isarasikire pasi. Nokuti mbeu iyi ndichairimira mumba munodziya kudakara yamera. Totora zvakare rino gaba rine maburi pasi. Torizadza nevhu, ivhu rokurimisa rinonzi nechirungu compost soil. Poto ino iyi tinoigadzika mundiro iya zvogara zvakadai kuitira kuti kana ndodiridza mvura yangu hairasike ichierera. Ndinoda zvakare kachipunu kekuti ndigokwanisa kuita tuburi tudiki tudiki ndichidyara mbeu yangu. Ndoda zvakare chigero kuitira kuti ndigokwanisa kuvhura pepa rine iri rine mhodzi ndichicheka zvakanaka-naka. Ndavhura pepa iroro ndoburitsa. Muri kuona? Haiwa. Muri kuona tumhodzi utwo? Ndidzo mhiripiri dzedu idzo dzimufunge vazukuru vangu. Dzichatokura kuita mazihombe ndichakuratidzai kana dzazoita. Iyi mhiripiri inovava chaizvo inoita tsvuku kana yaibva. Iyi mhiripiri inovava zvakare asi inoibva iri yegirini. Saka tichatora tumhodzi itwotwu tuduku utwu ndotudyara muivhu iri ndichishandisa kachipuna kuboora kuitira kuti zvinyatsonyura zvakanaka. Kana mhodzi idzodzi dzamera dzakura ndozodzitora ndonodzisima. Tinoti kusima mumuhomba muhombe kubindu garden. Asi pakutanga tinotangira tiri mumba. Kana mhodzi dzedu dzakura tozodzitora tonodzidzubisa muchitini tichinosima mubindu garden umo madzichakurira kudakara dzaita vana. Aiwa, muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Ndiri musikana, ndine makore 9, uyu ndihanzvadzi wangu. Kana ndabva kuchikoro ndinodiridza maruva aamai vangu. Aya ndeepingi, iri ndereyero. Pese pandinobva kuchikoro ndinofarira kudiridza maruva amai vangu. Ndinofarira maruva. Maruva anokura nei?
maruva anokura nemvura nemavhu nezuva nekuti ndinofara kudiridzwa nekurima maruva nekuti ndinofara kurima ndinomadakala awo ndinodaro avo ende anokura akanaka. Manje ndikumburai kuti mozoita zuva rakanaka. Nhasi tiri kuda kunyora mufananidzo wemusikana tinashandisa pensura napepa. Saka dave kutanga. Tarisa mufananidzo wainanyora